Kazwai vateereri vose vepano paZim Confessions. Ndauya pano kuti ndinge ndichizoreurura mabasa angu awo andinoita. Iniwo ndinoba zvipo zvevanhu nekuti pandakaenda ndikanotora mushonga uyu kwaMutare, ndakaendako ndiine imwe best friend yangu uyo wandainge ndichiwirirana naye padainge ndichigara muPretoria. Saka kumusha kwavo aibva kuChipinge akandiudza kuti maMutare mune imwe n'anga iyo yaikwanisa kuzotisimbisira sowe redu. Takaenda kuti kanopiwa mamwe mafuta awo andichiri nawo andinozora. Ndakaudzwa kuti zuva rinopera mafuta iwawo ndinokwanisa kana kutotanga kutorasika njere mudzinza rekwedu iko zvino kutaura nemi kudai so patori nevanhu vatatu avo vanotorwara nenjere, even though zvainge zvisina kumbogara zvakaitika mudzinza rekwedu kuti panowanikwa munhu anenge achipenga. Saka vanhu ava kupenga kwavanoita ndiko kukura kunoita sowe rangu uye zvekare kuwandirwa nevanhu muno muCape Town, even though ndakatangira sowe rangu iri pandainge ndichiri kuPretoria. Saka ndinorarama nekubira vanhu zvipo nekuti mafuta awa anoba zvipo. Kana munhu akauya pasowe rangu ndinotonzwa kutozevezerwa munzeve dzangu, ndobva ndatoudzwa kuti munhu akapfugama pamberi pako ane chipo chakati, saka unofanira kuti uchimuvakira munamato. Kunyangwe wakatopfugama pamberi pangu ndinotokuvakira munamato kuti ndige ndichizokubira chipo chako. Handizivi kuti mweya wakaita sei wandisunda kuti ndige ndichiuya kuzoreurura pano paTikTok kwamuri apa muri mutorwa kuti hamuna zvamuinazvo iyemi, nekuti ndangonzwa zvichingondisunda kuti ndinoda kunzwa izwi renyu rakapfava richiverenga nyaya yangu kuYouTube. Kunyange ndichigara hangu ndichikuteererai ndichitoda kutotsvakawo macustomers. Inini zita rangu ndinonzi Madzibaba Ishmael. Mukoma kunyora kwandiri kuita nyaya iyi ndinogara kunoku kuCape Town muSouth Africa. Saka handisi kuti ndinoda kuregererwa nemhuri yeZimbabwe. Ndikangoti mafuta awo andiri kushandisa ari kuita kuti moyo wangu unge uchizova wakaomarara, but ndinoda kuti ane nzeve ange achizonzwa, ange achizodzidza zvekare kubva kwandiri kuti vakomana siyanai nazvo zvekubata-bata mishonga, nekuti unosvika pane chimwe chinhano chekuti unenge usisina munhu waunonzwira kana tsitsi. Sezvandataura kuti ndine hama dzangu 3 idzo dziri kutopenga kutaura kudai, vatoriwo nevana vavo vavanofanira kuti dai vachiriritira kutaura kudai. Ndine brother yangu umwe uyo asiri kutozivikanwa kuti aripi, akangotanga kungopenga apo paainge ari kuJoburg. Basa rake raainge achiita aizvishandira zvakanaka, aifamba nepickup yemurungu uyo waainge achishandira ainge atori iye supervisor kubasa kwake, vainge vachiita zvekuvaka, but kutaura kudai haatozivikanwe kuti aripi. Saka vanhu ava kupenga kwavari kuita ndivo vanoita kuti ndinge ndichiwandirwa nevanhu vakawanda, asi dzimwe nguva zvinondishayisa zororo mumwoyo mangu kuti saka ndakasarudza kupengesa hama dzangu 3 kupa dzimwe hama dzangu mutoro wekugara vangori nestress yekuti saka chii chiri kukonzeresa kuti vanhu mudzinza vange vachipenga kudai. Apa kana ukagara watora mushonga sezvandakaita kuti ndakaenda ndikanopiwa mafuta awo andinosora, unozogumisidzira watova nekatundu kako mumba, nekuti ndakazonotora umwe mushonga kune imwe n'anga. Uyu mushonga wandinoshandisa ndinokwanisa kutongoti mugrupu hama dzangu ngatifambei tinge tichiziva kuti chii chiri kuitika mudzinza rekwedu. Patinofamba kudaro n'anga kana kuti muprofita anotadza kunyatsokubata panenge paine nyaya, kurasika, kutadza kuziva kuti chii chiri kumboitika. Saka tinozotobvapo tava kutomushora muprofita uya tichiti ninge uya haana kana zvaanomboona, asi inhau yekuti ndinenge ndashandisa katundu kangu kaya kandakaenda ndikanotora kune imwe n'anga.
uye zvekare ndakazoenda ndikanopiwa umwe mushonga neimwe n'anga. Uyu mushonga unoita kuti ndige ndichityiwa nevanhu. Kune vamwe vanokwanisa kutozvibata kuti madzibaba nhingi vakandibira chipo changu, asi kuti anga achizoya kwandiri ndine mushonga wandinoshandisa kuti ndinge ndichizova munhu anotyisa. Saka ndikuda kungoti vanhu vange vachizviziva kuti paya pamunopfugama pamisasa yedu, zivai kuti havasi vose vanenge vakapfeka nguo chena vanenge vari vana vaMwari. Vamwe tinenge titori mbavha chaidzo, uye zvekare kana zvipo tinokwanisa kutokubira. Ndakatangira uprofita hwangu pandainge ndiri kuZimbabwe, ndainge ndichigara kuchitungwiza. Saka muna 2018 ndainge ndiri munhu ainge asingakwanisi kuti ndige ndichinyatsokuprofita, kunyatsokuronda dare remunhu zvakanaka. Ndaizonorasika. Chipo chekuprofita ndainge ndiinacho, but ndaizonorasika. Uye zvekare ndakazobatwa nekamwe kamweya so kekuda kungochiva. Ndaichiva kana pfuma yevanhu, nekuti kwaiva nevamwe vanhu vaiuya kwandiri vozondidaidza mudzimba dzavo. Ndozvimwe zvinhu zviri very dangerous izvozvo, kuti muprofita wawangosangana naye obva watomukoka mumba mako, nekuti anokwanisa kutongoita ruchiva. Hakuna munhu asingade mari. Kana asvika pamba pevanhu vaanenge aona kuti vanhu ava vane mari yakawandisa, anokwanisa kuzokuchaja mari yakawanda. Vatoriko vamwe vanotosiya minamato yekuti zvinhu zvako zvinge zvichioma, kuzosvika uchizoenda kwaari obva angonosunungura munamato uya waanenge akasiya akakiya mumba mako. Saka kana uchibatsirwa nemaprofita kana kuti n'anga, ngazvingoperera ikoko kwamunenge maitira matare enyu. Chakanakira mapasta, vafundisi, munongomaseka muchimashora muchiti vanoda mari dzezvegumi, but zvakatosiyana nekubhadhariswa dare after dare, nekuti ini handina chegumi chandinoda kubva kumunhu kana love offering. Saka ndikakubata pandinenge ndatokubatira ipapo, ndinenge ndichitofanira kutoti ndige ndichitokusveta sechikwekwe kusvika ndazogadzirisa dambudziko rako. Kunyangwe uine problem yekuti uri kungoda mwana, ndinotombofamba newe after ndaona kuti wadonedza kana mari inosvika kuma 20 kana kuti kuma 25,000, ndo pandinobva ndachizokuvakira munamato chaiwo. Ndinokwanisa kumbokuvakira munamato wekuti zvinenge zvichitomboita wotombobatira pamuviri, asi nhumbu dzichingobva pandinoona kuti munhu uyu azouyawo kana nemari yekutenda kana 6,000 yekuti tinge tichifambisa basa, ndo pandinozomuvakira munamato wekuti kana akaita pamuviri nhumbu iyoyo inge ichizova yakatsigiswa zvekuti anosvika pakunozvara mwana iyeye. Saka izvi ndo zvakaita kuti ndinge ndichizosvika pakubata-bata, because ndainge ndava kudawo kufamba nemotikari dzakanaka. Ndainge ndichidawo kuvaka imba yanguwo kumasuburbs muHarare. Ndainge ndichida kuva nesimba rakanyanyisa rinovhundutsa kana varoi. Ndaida kuti vanhu avo vanenge vatori vana zvina business vange vachiuya kwandiri, uye zvekare ndinge ndichitevererwa nevakadzi vane mari. Saka pandakazoti ndava kugara muPretoria, ndo pandakatanga kushamwaridzana neumwe murume uyo wandichangoti Philip. Saka Philip uyu iye ainge achibva kuChipinge. Taigara tichingotaura nhau yekuti tinge tichisimbisa zvipo zvedu zvainge zviri patiri, because taitombopota tichisekana mushure mekunge tavhura krawa redu. Taitomborasika patsananguro, kana munhu azoenda tozosara tichiseka tichiti unoona ka Philip, one day tichasvika pakurohwa nevanhu, because payaka tanga tava kutorasika mutsananguro. Saka iye sezvo akakurira mazviri, munhu anotoziva kuti mumatare munonzi zvakati nezvakati nezvakati, uye kana uchitaura unotaura uchipa munhu chiprofita chekuti iye anozongoshandisa translation yake, sekungoti kudzinza rekwenyu ndiri kuona umwe mukadzi uyu anogara akamonera dhuku jena kana kuti kadhuku kepepo mumusoro make. Mukadzi uyu ndiri kuona akabata mbiya achideketerera achitaura zita rako. Saka chinenge chiri chiprofita chinenge chingori in general chekuti munhu anokwanisa kutozvibhilivha, but chisiri chiprofita
chiprofita chechokwadi nekuti panenge pasina kana zita remunhu rinenge rambotaurwa, zvinenge zvisina kana proof kuti zvauri kutaura ndezvechokwadi. Ndinofungidzira kuti vazhinji venyu matoshamisika ndichitaura zvekuti ndinokwanisa kubhadharisa munhu mari inosvika kuma 20-25,000 muvanhu umu. Mari dzirimo kana ukatogadzirira munhu problem yekuti inenge iri emergency problem. Sevamwe amai vandakavakira munamato towards December vakatotadza kutoenda kumusha kwavo, ndichangoti vanongogara kunonzi kuFilipi uko. Amai ava ndakavagadzirira dambudziko mushure mekunge vauya kwandiri vachindiudza kuti ivo nemurume wavo vanowanzokuwana mari towards Christmas ende vainge vachida kuvakirwa munamato wekuti murume wavo asazodya mari dzemabonuses idzo dzaanopiwa nevakadzi vemuSouth Africa. Ndikavafeya ndikavabvunza kuti vanombobata mari towards Christmas, ndikaona kuti vanenge vatori nemari yakawanda, saka ndakazovavakira munamato. Zvakaitika ndingatauri zvangu nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda munhu anokwanisa kuzosangana neconfession yangu, saka ndakamuvakira munamato wekuti ange achisangana nemamwe maproblems ari emergency ekuti hazvitoite kuti unge uchiignore, unotofanira kutoti unge uchitomhanya unge uchitotsvaka muprofita anokubatsira. Saka inini kana ndikaona kuti munhu uyu ane chipo chekurota, ndinotokubira chipo ichocho kune vamwe vanhu vasingaroti. Ende kana ukaona uri munhu asingaroti kuti January to December haunawo hope dzaunomborota, nekuti kana takarara zviya zvisinei nekuti unonamata kana kuti haunamati, mweya wako wakabva kuna Mwari, saka mweya wako unenge utori nechido kwaira chekuti unge uchitaura nemusiki, saka unogumisidzira wava kutoratidzwa zvinhu kuhope, whether unonamata kana kuti haunamati, unoita zvechivanhu kana kuti unoita zvechikristu. Saka munhu wose ane chipo chekutorota. Tose tinozvarwa tine chipo chekuroteswa, chekuoneswa zvichazoitika sechenjedzo. Saka kana munhu akadaro akauya kwandiri asingazvizivi kuti paari ane chipo chekurota, ndinobva ndatomubira chipo chiya. Kana ndikaona kuti munhu uyu ane nyeredzi yeupfumi, vanhu vaya vanozongonzi vakangokaruka vapfuma zvisinganzwisisiki kuti upfumi hwavo hwakabva nepi. Nyeredzi yemunhu iyeye kana ikasava yakavharwa ichipenya, zvinoita kuti ange achizosangana nemikana, obva achizowana vanhu vanomuyambutsa, nekuti tose tiri vapfumi kutaura kudai, asi chinongonetsa ndechekuti hatina vanhu vanokwanisa kutiyambutsa chete. Saka ndinobva ndatora zvipo kana kuti chipo chemunhu uyo anenge auya kumatare angu. Maitiro angu ndeawa: ndinotora vhudzi rangu rekunzvimbo kwakavanzika. Kana ndazvigera kudaro, after kana mwedzi ndambogara ndakadaro ndichimirira kuti ringe richizonyatsokukura kusvika palevel randinenge ndichida, ndinobva ndachizoti uri usiku zviya ndobva ndachizorigera, ndinobva ndabatidza kamoto panze. Izvi ndinofanira kuti ndige ndichizviita ndiri musvo ndakashama. Ndinobva ndaripisa nemoto kusvika raita madota iwawo ndiyo key yangu yandinoshandisa kuti ndige ndichipinda mudzimba dzevanhu. Ndinosanganisa madota evhudzi rangu nemvura yemuteuro, ndobva ndachizozviisa mujagi. Kana iwewe kana kuri kunzi ukazouya ukapfugama pamberi pangu, ndipo pandinobva ndachizotora mvura iya iyo yandinenge ndichazosanganisa nemadota. Ndobva ndati ndinoda kuti unge uchinwa muteuro uyu unge uchizocheneswa. Panguva iyoyo apo pandinenge ndichikunwisa mvura inenge iine madota evhudzi rangu, iwewe neni tinenge tatova nechisungo pakati pedu. Vhudzi rangu rinenge rava kutogara mumuviri mako, rinobva rachizotora chipo chako chekurota chinobva chauya kwandiri. Kubva musi iwoyo iwe hauzombofi wakarota zvinhu zvinoitika, unenge wava kungoona rima. Ini ndinenge ndava kurota zvimwe zvinhu zvinokwanisa kunge zvichizoitika muupenyu hwako, ndichizozvishandisa zvekare. Kana kuri kunzi unenge uri munhu anoramba
nachingouya kukereke kwangu ende pandinenge ndichikuudza unobva watoti ya baba ava vanoziva zvavari kutaura nekuti ndinokwanisa kutokuudza mazita. Mukomana chindakabira vanhu vakawanda nyeredzi dzavo muno muCape Town. Ndine madzimai mamwe ane masaluni, vamwe vainge vaine mabusinesses ainge achinyatsogurana zvakanaka, akajeka zvinhu zvavo zvichifamba zvakanaka, asi kubva zvavakatsika pakirawa pangu vakanwa mvura yainge iine madota angu, mabusinesses avo akasvika pakufa. Inini angu mabusinesses aibva atomuka. Ndine motikari nhatu dzandisingakwanise kukuudzai kuti itype ipi dzinodhura, ende motikari idzi mukoma imotikari yekuti kana ukandiona ndichidhiraivha motikari unotofungidzira kuti zvimwe kuda munhu uyu ndewe muno, kana kamupfekero kacho kandinoita vanhu havatozvizivi kuti ndiri munhu anoba zvipo zvevanhu. Kunyangwe ndichiita zvinhu izvi mukoma, moyo wangu wakabva waumarara sedombo. Ndipo pane nyaya yangu, kana mudzinza rekwenyu, kana kuine munhu anenge aine urombwa hwaanenge akabata, kana uri munhu anonamata, ndava kuda kukudzidzisa kuti kunamata kwako kunofanira kunge kuri kunamata kunenge kwakasiyana nemunhu ari kungoita God bless our food. Nekuti apa uri kunamata uchinamatira munhu anenge aine moyo unenge wakaomarara sedombo, saka unofanira kutonamata zvinenge zviine hasha mukati, uchitoputsa angava ari maauta awo aanenge akavaka kuti iwewe unge uchizotambura. Haungangomaputsika nekamunamato kekuti unongozevezera wakatorara zvako pamubhedha wako, wakatobata foni uri paTikTok uchitoona zvako tumaskitsi twevanhu, obva watongoti Mwari ndirwirei kubva kumhandu dzangu. Iye munhu achirara akashama, dzimwe nguva akabata kana poto inenge iine mazimbe emoto anenge achipisa achidaidza zita rako, iwewe ka 1 minute prayer kako kaunoita uchimhanyira kuti unge uchizosika bonde nemurume wako kana kuti nemudzimai wako, movha mafa zvenyu nehope, unofungidzira kuti ndo zvingazokusunungura here izvozvo. Unotofanira kutoti unge uchitovawo mhare yekuti kana ukatanga kunamata kana zvinoitika muchadenga, munhu uyo anenge akakugadzira anonzwa kana kutsva. Ndokusaka ndauya pano, kana ndiri sene mukoma ini kana Mwari vakatonditadza, because mafuta awa andinozora anoita kuti moyo wangu unge uchizova wakaomarara moyo wainge uina Farao wekuti akaramba kuti ange achisunungura vana veIsraeri. Ndo zvinongoita munhu anobata-bata, unogumisidzira wagarwa nemadhimoni akasiyana siyana zvekuti unenge uchingogara uchingonzwa kuda kungoitira vanhu utsinye nguva dzose. Hauchina nguva yekuti unonzwira kana munhu tsitsi kuti asi munhu uyu kana ndikamutorera chipo chake ko kana kuri kunzi akazotanga kana kurwara nepfungwa, chii chichazoitikawo kuvana vake. Unenge uchida kungoti zvako chete iwewe zvinge zvichingonzi ndo zvinoita. Kana ukaona zvevamwe zvichiita unobva wanzwa moyo wako uchirwadza. Ndiyo secret yandiunza pano. Ini hangu musachema nekuti handisi kuda kuti Mwari vange vachindiregerera, nekuti ndo zvazviri. Isu takatosaina rimwe dhiri mukomana She rekutoti takatozviudza kuti chero zvazvinenge zvaita, kana tikanokandwa mugomba reshumba kana tikanokandwa mugomba remoto, ndo zvinenge zvatobuda musarudzo. Chatinenge tichida pari zvino ndechekuti tinge tichingorarama chete, zvakawanda hatichinei nazvo, asi vanhu ngavanamate. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizabei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pandibata ndeapo pavati hanzi kana unamata usanamata munamato wekungoti God bless our food. Apa wakabata foni, zvichokwadi zvinhu zvakadaro zvinoitika. Unokwanisa kunge uini zvaunenge uchitoita kana pafoni, ubva ungoti arege ndingoita kamunamato kekungonamata
kungoti zvingondibva apa pamwe unenge wakatobata foni mune rimwe ruoko apa uchinamata wotongonamata pai obva watoti zvandanamata ndatochengetedzeka obva watonorara zvako. Hanzi kamunamato ikako against munhu hanzi anokwanisa kuita usiku hwose akabata poto inenge iine hanzi mazimbe emoto usiku hwose akaibata achideketerera zita rako, iwe ubva ungoti God bless my food ototi zvatovharana. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Hey, pakaipa zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunzi wakabirwawo chipo chako unokwanisa kuuya kuinbox kwangu, then you share with us your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana shimakadii zvenyu, ininiwo ndiri murume ndinoita zvekuraura hove. Ndikuda kureurura kuti tine machemical awo atinoshandisa kuti tinge tichibata hove idzi very fast, sezvo zvinhu zvatinoita zvisiri zvinhu zvinenge zviri pamutemo. Ndine nyaya mhani mukoma yandikuda kubvunza kubva kuna nachiremba. Isu tinongoziva kutsvaka mari, zvakawanda hatizozivi maside effects azvo. Ndikuda kuziva kuti hove idzi dzatinobata dzinoti kana uchidzidya dzinenge dzichiita sekunge mapepa, so kana kunge munhu ari kudya mashanga. Ini handichatodzidyi hove idzi nekuti mudzimai wangu aigara achicomplaina kuti hadzinaki. Ndikazomubudira pachena kuti tinoita zvekushandisa umwe mushonga watinomwaya pamusoro pemvura, hove dzobva dzafa neuwandu hwadzo, then tobva tatongotora hove dziya tobva tatongobva panzvimbo tichitiza, sezvo tichiita zvekupocha hatina mapermits acho ekuti tinge tichizoredza hove. Saka ndikuda kubvunza kuti hazvikonzeresi here makidneys, because kuna umwe murume uyo ainge ari customer yangu hombe, atori munhu atori nemari dzake, saka ane restaurant. Murume uyu ndakanzwa kuti ari kurwara nawo makidneys awa. Akati kuuya, muri kumbozviona here kuti nyika yose vanhu vose vari kungopera kungorwara nekufa nemakidneys. Mukomanashi, inini ndichiuya panapa, ndauya pano kuti vanhu vange vachizondibatsira. Ndiri murume, zita rangu ndinonzi Pardon. Ndine makore akati wandei ndiri muindustry ndichiita zvekuredza hove. Ndaitomboshanda kuparks inini, ndokusaka ndichiita chibasa ichi plus zvinondiitira nyore kuti kana tikabatwa, sezvo ndiri munhuwo wekuziva, vanozongondibhadharisawo zvemari then tobva tatongobudana. But tinoshandisa mashortcuts mukoma. Mari iri kunetsa, munongozviziva kuti muZimbabwe upenyu hwakaoma. Saka sechikwata chedu takaona kuti isu kuti tinge tichiwana hove dzinozadza masaga akati wandei pazuva rimwe chete usiku ihwohwo patinoenda kunopocha, tinofanira kutoti tinge tichitoshandisa machemicals. Saka tinoti kana tikatenga mapesticides awo anoshandiswa pavanenge vachifirita cotton, ndiwo atinoshandisa mapesticide iwawo. Titori nemunhu uyo anototiwanira mapesticides awa. Mamwe anotobviwa nawo kuSouth Africa ane simba kudarika awo anotengeswa zviri pamutemo muno muZimbabwe, because tinoda anokasika kushanda. Saka kana tikamasanganisa machemicals awa nemamwe machemicals emuma-industry, ndipo patinobva tachizoenda kurwizi kana kuti kudhamu. Kazhinji tinowanzokuenda kuma-national park, tinoenda huri usiku zviya, titori nemotikari dzedu. Kana ukationa tichifamba kana nemarenja edu, hautombofungidziri kuti awa mapocha, unotofungidzira kuti maybe ndedzimwe mbinga dziri kutongoenda hadzo kutongononakirwa neupenyu. Tichitofamba nemarenja edu, titori nezvinhu zvatinotoshandisa. Tinoti kana tasvika panenge paine dziva, tinobva tatora mushonga uya
tozanganisa machemicals aya akasiyana-siyana kuitira kuti zvinge zvichikasika kuzouraya hove. Then tinenge titori kana nechikepe dzimwe nguva tinoenda patinenge tichiona kuti pano apa pakadzika uye zvekare hove dzinenge dzichidyirapo dzakawanda, tinobva tachizodira mushonga uya mumvura. Hove yose inongoita come into contact nemushonga iwoyo, zvisinei nekuti zvaitika ipapo tichiripo kana kuti kunyangwe tikazonzi tinenge tabva panzvimbo, ndopaya paunozongoona hove dzinenge dzakangofa ende dzinenge dzakawanda kuita sekunge vanhu munenge matouraya hove dzinenge dziri mudziva iroro dzose. Saka hove idzi mukoma dzinotongozofa tobva tatongodzitora tobva tazadza mumabhaketi mumasaga dzinenge dziri fresh mukoma, tobva tadzoka nadzo zvedu kuHarare tobva tachizotanga kudzitengesa. Tinotengesera vamwe vanhu vaya vamunoona mumigwagwa vanoita zvekutengesa hove, tinotengesera zvekare nevanhu vane mashopu chaiwo, but asiri mamwe mabig shop amunoziva nemazita, masupermarkets anamusiyanwa. Saka nyaya yandiunza pano right mukoma ndeyekuti hove idzi ndakagara ndakazviona kuti paunodzibika hadzina testi yehove chaiyo, ende hove idzi dzinoita kunge uri kutotsenga kana mapepa like cardboard chairo kana kuti mashanga. Nyama yacho inenge iri very dry uye zvekare dzimwe nguva inenge ingori nekamwe kamunhuwi. Saka izvi ndakazozviona kuti zvinokonzereswa nemachemicals avo atinoshandisa. Changondiudza pano pane umwe murume uyo wandati anonzi James uyu is one of my loyal customer. Anofarira zvekugocha ende kazhinji anofarira kudya hove dzinenge dzakakura dziya. Saka kwemakore nemakore ndanga ndichimutengesera hove. Taitoti kana pakechi yedu kana tiine hove dzinenge dzakakura taitogara tatodziisa paside tobva tatoti idzi ndedza James. Saka hove idzi ndikuona sekunge ndo dziri kumukanganisa because ndakanzwa zvichenzi ari kurwara nemakidneys. Saka ndizivi kuti chitongoriwo chirwere here virus riri kungofamba muZimbabwe riri kungouraya vanhu nemakidney. Murume uyu ndinomunzwira tsitsi because akandibatsira zvikuru kwazvo muupenyu hwangu. Kana license ndainge ndisina ndakatoreswa naye iye yuyu James. Handidi kuti ndige ndichizonzwa zvichinzi anenge afa ende kufa kwake zvinenge zvakonzereswa neni. Kana paina vana chiremba varipo pano ndibetsereiwo. Ichokwadi here kuti kana mukaredza hove muchishandisa machemicals avo anofanira kuti ange achizoshandiswa panospreyiwa zvirimwa zvakaita secotton nekuzozanganisa nemamwe machemicals mamwe atinoshandisa machemicals avo avanoshandisa apo pavanenge vachidhaya hembe. Saka ndo mamwe machemicals acho iwawo atinoshandisa. Muri yeZimbabwe kunyange mukabatikana zvenyu muchiti ndiri kudyisa vanhu hove dzatinenge takaredza tichishandisa machemicals, apa inini ndisiri kudzidya hove dzacho but ndo zvitoripo ende kutoya panapa ndikutoda kutoti tinge tichitobatsirana munyika umu. Sezvamunoziva mabasa hamuna kana tikasashandisa brain kuti tinge tichitsvaka mari nekukasika, mhuri dzinokwanisa kuzongofa nenzara, munozviziva. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Pardon vari kuti ivo vanoita zvekupocha hove. Hanzi ndaimboshanda kuparks ndokubva ndachizosiya basa. Tinopinda mumagame park kune madziva tichienda tichinodira machemicals. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mukoma Pardon ava uye zvekare vari kubvunza ivo vachiti kana munhu akadya hove idzi kwenguva yakareba hazvizomukanganisi here kumukanganisira utano hwake. Let us assist him mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Do not judge me. Ndauya pano kuti munge muchizotonditsiurawo vana YouTube anti
ndiri kuuya panapa nekuti iniwo handina kana vatete. My mom is like a father, is like my auntie. Saka zvimwe zvinhu ndinoti kana ndikaenda kwavari ndinotoona kutoti maadvices awa andiri kupiwa namuchembere vangu haasiri iwo. Kunyangwe murume uyo akandiroora munhu aripo zvake, but handina kunge ndakamuda, ndainge ndichitongoda mari yake, and amai vangu ndo vakazotoita kuti ndinge ndichimubvuma. Ininiwo ndakaroorwa, it was last year, mushure mekunge amai vangu vatondimanikidza, even though ndainge ndichivaudza kuti ndainge ndisingadi kuroorwa naye murume uyu. Zita rangu muchanditi Nyaradzo, muchati ndine makore 23 ndo makore angu andiinawo, but zita please ndapota shandisai rekuti Nyaradzo. So ndauya panapa mukoma, ndakaroorwawo muna June last year nemurume wangu. Murume uyu ndava kumuda nekuti ndinoona kuti iye ane vision and anoshanda kuzorora haazorori. Mukomana chinyaya iripo ndeyekuti mumba mangu ndichati tiri kugara kuMelbourne. Moyo wangu ndiri kuona kuti hausi paari murume wangu uyu, and ndinotya kuti kana zvikaramba zvakadai ndichazogumisidzira ndaita gumbo mumba gumbo panze. Ndinoda uye ndinopa vamufundisi vekuchechi kwedu respect kupfuura murume wangu wemumba. Amai vangu nyaya iyi vanoiziva, and vakatoti hazvina kana basa, uchazojaira nekufamba kwenguva. Kana ukaona zvanyanyisa kunetsa, enda kuna vamufundisi umbonopedza shungu dzavo, kana dzapera wozoita zvemarriage yavo. Ndikati advice yandiri kupiwa namama vangu advice yakaita sei. Saka mama vangu ivo havadi kuti vange vachitongerwa vana vavo. Kana ndikati ndavada kunobvunza umwe munhu advice, vanopopota zvisingaiti kuti ndijekese chaizvo mukoma zvinhu zvinenge zvakanaka. Inini nemurume wangu hatina kumboita dating kwenguva yakareba, saka takabva tangokasika tikatongomanikidzwa namai kuti tinge tichizogara tose. Tagara tose kudaro vakatoti munofanira kutoti munge muchitoita zvekundipa mari dzangu. Ndakaroorwa pasina kana baba vangu ini, uye ndokubva ndachizotochata. Saka dambudziko riripo nderekuti kunyangwe murume wangu achitofambawo nemotikari yakanaka uye achitondipa upenyu hwakanaka, asi ndinoti kana ndakamutarisa ndinomutarisira pasi, asi kana ndikatarisa vamufundisi ndinonzwa kufara, kunzwa manyukunyuku. Kana vachitaura ndinonzwa manyukunyuku. Zvino ndiri kuona kuti ndatova neobsession, ndinopedza maawa ndakangovatarisa. Dzimwe nguva ndiri kuchechi ndinenge ndichirekodha paya pavanenge vachiparidza, ndinenge ndava kungodzokorora ndakangotarisa ivo vamufundisi wangu. Murume kana akandiudza zvekuita kana mumba ndinomuchinyura, iye anotoshamisika kuti zviri kubva nepi, because ndainge ndimbori munhu ainge atori right chaizvo. Apa amai vangu vanotondikurudzira kuti ndinge ndichienda kunoudza vamufundisi izvo zvandinonzwa pamusoro pavo. MaZimbabwe ndibatsireiwo, ndinoita sekunge munhu ndakasungwa navo vamufundisi. Murume wangu anondiitira zvose, anopa amai vangu ruremekedzo rwakakura, asi ini handinzwi kana kuda kumuremekedza. Ndinongofara apo pandinenge ndichinetsana naye, iye orara akatarisa kune rumwe rutivi, ininiwo ndakatarisa kune rumwe rutivi, kuti ndinge ndichikwanisa kunyatsokufunga vamufundisi zvakanaka. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Ndoita sei nhai maZimbabwe? Ndobuda here muchechi iyi kana kuti ndoramba ndirimo ndichinamata? Ndava kuda kuti ndinge ndichiseva marriage yangu. Ndikaramba ndiri muchechi ndinotya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzozviparadzira marriage yangu. Ndichange ndiri mucomment section mukomanashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndoramba ndirimo muchechi here kana kuti ndombomira kuenda kuchechi? Ini ndinoona sekunge kana mukatombomira mumboregedza kuenda kuchechi, so that matemptations acho ange achiita semashoma. Mumbogadzirisa unhu hwenyu muri kumba
kuda muzotsvaka imwe chechi kwekuti munotanga kuenda mombomira kuteerera maadvices amama venyu au avanokupai. Hanzi amai vangu vanoti ndini vatete vako, ndini baba vako. Hakuna umwe munhu anofanira kuti ange achikuudzira zvekutaura. Ngativabatsirei vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu inyaya yakaitika kwandiri. Ndakati imwe client yangu akauya kwandiri apa ndainge ndakabhuroka semunhu ane madzimai maviri. Ndainge ndaiswa patight nemukadzi muduku achiti ari kutoda mari. Apa ndainge ndichangobva mukumutora mwedzi mishomanana before that. Saka ainge ava kutoti ndava kutodzokera zvangu because unoramba kundipa mari yandinenge ndichida kubva kwauri. Ndakabva ndati zano nderipi. Paiva paine umwe munhu uyo akazoya nebenzi yake kwava kutongotora imwe pati yandainge ndakati anofanira kuti ange achinoitenga kana kuti ini ndinge ndichizonoitenga ndokundipa mari. Akati iye ainge asina nguva. Kwava kubva ndachizobatwa zvenyu mukoma ndichitotengesa pati iro randainge ndakati rainge rakafa pabenzi yake. Zita rangu muchanditi Ranga uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndine garaji rangu kunongo kwaGaza. Mukoma munongozviziva ende ichokwadi kana kuri kunzi wanga uchivimba namakanika zvekutodaro ziva kutoti vazhinji vana makanika uku ndokutorarama kwedu because fungai kuti paya pekuti munenge mangosiya motikari dzenyu hauna kundipawo mari, wangosiya motikari yako obva wati kana yazoita uzondidaidza ndozoya ndichikubhadhara. Unoti pose ipapo ndinenge ndichirarama nei? Kwa vashandi vangu ndinenge ndichivabhadhara nei? Saka ndokatsika kedu katiinako. Kana motikari yako ikauya kwatiri ndikangoona kuti ndinokwanisa kushandisa mamwe maparts, ndingangoti motikari yako inogumisidzira yatongova boutique yemaspare parts anenge auya nemotikari yakaita seyako. Tinenge tichingotora mamwe maparts pamotikari yako tichizongosungirirawo mamwe anenge ari ekudhara. Saka isusu tinenge tichitozviziva kutoti nekufamba kwenguva unozongodzoka futi ndogadzira part iyoyo inenge yafa. Saka izvi pazvakaitika mukomanachi ndainge nditori pama1. Ndichati pano mumwe mudhara uyo aigara kuGlenlone. Mudhara uyo ainge aine motikari yake, it was Benz W212. Mudhara uyu ainge akapusa chaizvo kunyangwe ainge aine mari. Aiti kana akauya nemotikari yake dzimwe nguva aikwanisa kungoflasha mari. Manje pamberi pamakanika ukange uchiflasha mari apa isusu tiri pakutsvaka handiti unenge wava kutotiisa pamuyedzo. Saka ndaizomurova rimwe zibill apa aisambochema because munhu wemunhurume pane zvose unofanira kuti unge uchimbotanga wambochema so then obva wachizobhadhara zvako. Saka aingobhadhara pasina kana kumbochema. Saka akauya nebenzi yake achiti yainge ichiita misfiring. Ndikaongorora ndikaona kuti dambudziko rainge riri diki maspark plugs chete. Saka ndakabva ndachizotarisa mass sensor yebenzi iyoyo ndikaona kuti yainge iri original uye inodhura zvisingaiti mutown. Pfungwa dzangu dzakabva dzati Ranga mudhara uyu haambozvioni, chitora sensor iyi unge uchizonoitengesera umwe mudhara so wandainge ndichida kutengesera ainge aine motikari yake yainge ichinetsa sensor same type. Ndakabva ndatora sensor iya ndikabva ndatongokanda motikari mangu. Ndini uyo ndakabva ndafonera umwe muchinda imwe mbinga uyo ainge achigara kuAvondale ainge achida part iyoyo. Ndikati muri sei mudhara wangu, ndiri kuuya around 2 ndoda kuti munge muchizovapo muri padheni penyu kana kuti munouya kunongo kwaGaza because nditori ne original spare part. Mudhara uyu akabva anditi it is fine, tinokwanisa kusangana kumba. Saka ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonosangana nayo mbinga iyi. Ndakatombosvika ndikambogara kuda akazosvika kuma 33 asvika kudaro mukoma ndokubva tatanga kutaura. Ndakabva ndaburitsa masensa iya ndikabva ndati muri kuona mudhara sensa iyi
sensor iyi it is original and it is original German. Ndichitaura kudaro ndo pandakabva ndatongoona mudhara uyo ainge aine Benz yake iyo yandainge ndasiya garage kwangu. Mukomana she ndakanyara ipapo because ndakatotaura kuti ndainge ndatoibvisa pane imwe Mercedes Benz yainge iri kugarage kwangu ende muridzi wacho ndakaita sekunge ainge achizviziva. Akabva anditi nhai Ranga, ko pati yauri kuti waburitsa Benz iyoyo imbori Benz yakaita sei? Pangataurika mukomanashi. Ndakatanga kudikitira dikita risingaperi. Ndakamboedza kunyepa ndikati pane umwe munhu auya neBenz yake. Akabva ati no Ranga, ngatipinde mumotikari, handisi kunyatso kuzvinzwisisa. Ndobva tachizoti takananga kwaGaza mukoma. Varume ava vainge vachinditevera vari kumashure kwangu, inini ndichidriver ndiri kumberi. Ndakazongova nzvenga zvekuti ivo vakashamisika kuti koranga aenda nepi. Ndakazonzwa nevakomana vangu vachindifonera vainge vari kugarage vachiti nhai mudhara ko muripi? Pasvika polisi panapa nemuridzi weBenz. Mukoma ndakabva ndangodzima foni. Ndakatomboita mwedzi ndisingazivikanwi kuti ndainge ndiripi. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, anzi ndo zvakaitika izvozvo. Pakaipa. Anzi ngwarirai vana makanika, ndo zvatiri. Kana tikatoona kuti uri munhu ane mari hauchemi, anzi tinotongozoshandisa motikari yako tichitotengesa maparts, tichingoisa maparts atinenge tichiziva kuti unokwanisa kutombofamba kwenguva yakareba tabvisa maoriginal parts pamotikari yako. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.